Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Mukoma nacho ininiwo ndakachekeresawo twin sister yangu, but zvose izvi zvichizoitika ndainge ndisingadi. Hama dzangu, mubusiness unokwanisa kusangana nemamwe machallenges ekuti wega unosvika pakugara pasi, worst of all kana wakazvarwawo mumhuri yekuti inenge iine vanhu vane mari and iwewewo personally your parents were very wealthy and after that then they leave the business to you. Mukomana handizivi kuti chakazokonzeresa imhuriwo here yandakazoita kana kuti mudzimai wangu anewo umwe akazomukanda mhepo, but ndakangoti ndichingonoita mwana wangu wekutanga wechi2 zvinhu zvose ndokubva zvatongodhakwa. Life was very difficult, taishaya kana hobvu chaiwo apa tichigara mumansion. Ininiwo ndakakurirawo kuBorodale mukoma. When my parents passed away, because of all of my elder brothers vainge vakasirwawo upfumi hwavo nevabereki vedu, saka we never fought over our parents house. Ndini ndega ndakazotongovaudza kuti it is far much better that I go and change the title deeds. Vakangoti it is okay, chero waona kuti ndo zvinenge zviri right if you still want to stay there. So mukomanashi, it was an painful thing to know kuti you are staying in a mansion but you go to bed hungry nemukadzi nevana makangotarisana kudai. Taidya nemunjonjo but tichigara kumasuburb, kuma-low density. So I had some business meetings with other people as well as some business connections. Mamwe maconnection andainge ndakatopiwawo nababa vangu apo pavainge vachiri vapenyu. Ndaiti ndikaenda kune uyu, you will just promise me that mwana, don't worry, I am going to do this in honor of your father. Come back zuva rakati. Oenda kuya obvawanzwa munhu achiti that other tender that I wanted to give it to you, minister vakazoti zvakati. Kana kuti unoenda kuya obva uchizoudzwa kuti that tender that I wanted to give it to you, let me go first kuChina, then kana ndadzoka we'll discuss about it. Kuzonofonera munhu hama dzangu unenge wava kuita sekunge iwewe wava kutoda kutonetsa munhu uya zvekuti munhu anozongopedzisira ava kungodropa macalls ako. Ndakazotanga kushanda mukoma, vanhu vainge vasingatozvizivi kuti ndinotogara kuBorodale. Ndaitopindawo mutown apa ndainge ndichishandira mamwe maChina vainge vaine chihostel chavo. Ndichitoshanda muhostel imomo usiku paya mukoma, ndotokwira ndotodzokera kuBorodale ndotonopinda mumansion mangu. Apa yainge yangova issue yesurvival instinct kuti mhuri yangu isazofa nenzara. Nerimwe zuva mukoma ndipo apo patakabva tachizoenda kuMbare nemudzimai wangu tikati zviri nani kuti tinge tichitenga zvinhu in bulk. Motikari taitova nayo motikari yakanaka, but tainge tisingafambi nayo nguva dzose, uchiziva kuti motikari iyi kana ndikaita ma-up and down nayo ndichienda nayo kubasa, kana ikangogara yafa, this is the last car that we have. Dzimwe dzose tainge takatengesa, and these were upmarket vehicles, Mercedes Benz. Baba vangu vaifarira kudrive maBenz, so when he passed away he left me those vehicles and no one even took them sezvo kumori vanhu vaine mari dzavo. So after we had sold those Mercedes Benz, we kept on investing in the business, zvekuti unongoramba uchingoisa mari mubusiness but usingakwanisi kuzowana mari yako back. That was the kind of a life that I was living. Taenda kuMbare kuya mukomanashi nekuda kwemotikari yatainge tichidriver. I think there was this other woman who just saw us, ndokubva achizotumidzira umwe murume. So murume uyu akatoti pane vamwe mother vanditi ndike ndichikupai mafone numbers awa, vati vanoda kuzokubatsirai. So we tried mafone numbers iwawo mukomanashi. We were just curious kuti ko munhu uyu aita sekunge ari kuziva kuti isusu tine challenge, who is that person? Ndipo apo patakabva tazongoramba tichingofonera mafone numbers aya but ainge asingapindi. Nerimwe zuva ndakati ndiri kubasa, ndikati kufunga apa munongoziva
ndinongoziva kuti maChina vanhu vekuti vane moyo yakashata and they are very rude. When you are working for them, they don't even view you as someone that is important. Vanongoti ivo they are the ones that are very important. Mukoma Nashe ndipo apo pandakabva ndachizopinda mukombi ndokuenda kuMbare. Mukoma ndakaenda kuya kunotengeswa mishonga yechivanhu, ndikanotaurawo nomwe mudhara wandakatongoona kuti uyu anenge anobva kuMalawi. Ndikati sekuru, upenyu hwangu hwakaoma, let me tell you my story. Mukoma Nashe ndakagara nawo sekuru vaya for almost an hour ndichingovaudza the type of a life that I was living. Kana ivo vakasvika pakuti I can see kuti you are suffering, but ziva kuti pano pawauya ndo pane zambuko rako. Ndikati zvakanakai. So vakabva vazondipa umwe mushonga, vakabva vati for a start ndoda kuti unge uchishandisa mushonga uyu, uri kuzvinzwa here? Mukoma ndakabva ndatora mushonga uya ndikatoti inini sekuru, sezvo mati mushonga uyu ndinofanira kuti ndinge ndichizoushandisa ndichigeza kufesi kwangu, ndava kutoita saizvozvo. Mukoma ndakabva ndatokumbira mvura paya, vakabva vanditi chiregedza kuzviita pane vanhu, chienda kuseri uko. Ndokubva ndazotsvaka pekuti ndinongohwanda ndobva ndageza fesi yangu. Mukoma ndakabva ndageza fesi yangu ndokubva ndachizoenda zvangu kubasa. Ndichinosvika kubasa, mukoma muchaina wewe ndokubva atanga kupopota because ndainge ndanonoka kudzoka kubva kulunch. Akati you are fired. So paakanditi you are fired, mushopu umu mainge muine umwe murume uyu aigara kuGreendale, ainge atouyawo kushopping nemudzimai wake, not knowing kuti ndiyewo ainge achazondipinzawo munyaya dzehurombwa. Saka akangorwadziwa with the way that I was fired. Ndokubva azouya paya pandainge ndakamira, pandainge ndapererwa zvino ndichiti ndoita sei. Ndainge ndava kutonetsana naye muChina uyu ndichiti alright, it is fine, sezvo ndashanda for about 1 week and a half, chindipai hangu mari yangu. Kana mandipa mari yangu then I can at least start afresh. Apa ainge achitotaura zvaainge achinzwa kuda kuti no money, I'm not going to pay you. Saka murume akabva angouya akabva ati what is wrong here? Ndokubva ndazomuudza kuti ndainge ndadzingwa basa because ndainge ndanonoka kudzoka kubva kulunch. Akabva ati no, it is okay, how much is this man owing you? Saka muChina wayo yakabva atanga kutopopota achiti you are now disturbing my customers. Then ndokubva ndachizomuudza mari yandainge ndichikweretewa naye muChina uyu. Akabva ati I'm going to give you double that amount. Ndokubva andipa. Ndakabva ndachizobuda naye paya, then akabva anditi since you have been fired, how about I go with you to your place? Ndikati maita basa mukoma. I then got into his vehicle. Ndokubva tikafamba. So when we were driving out of town, akabva ati where exactly do you stay? Ndokubva ndamuti ndainge ndichigara kuBorodale. He just looked at me, then he kept on driving. So moyo make iye anoti akangofungidzirawo kuti maybe ndinotongogarawo pamba pandinochengeta kana kuti my wife is staying there. We arrived at our house mukoma. When we entered, that was when we saw my kids were playing. Chitoburuka motikari vachitoti daddy. We got into the house. Ndokubva tagara pasi, but I could see that the man was very curious. Akabva andibvunza kuti iwe ko panapa, what's going on? Imba yaniko inoi? Ndokubva ndachizovaudza manje kuti yainge iri imba yandainge ndakasirwa nevabereki vangu. Akabva ati oh serious, that is very sad. So how are you guys surviving? Ndokubva mudzikai wangu atotanga kutochema paya. So that man's wife took her to the kitchen vakanogara kuya as she was narrating her own story and I was narrating my own story mukoma. By the end of the day, vanhu ava vakabva vachizotisira mari yainge ichikwana iyo kuita $1,600. Nemudzimai wangu takatosara tichitoshamisika kuti ndiani anofamba nemari yakawanda kudaro, yekuti kana ukasangana nemunhu anenge achitambura wotongomupa mari yakawanda kudaro. Anyway, takabva tatenda Mwari. Ndikabva ndatoona kuti yainge itoriwo mari yekuti taikwanisa kutenga mabasics, then tobva tatangawo ka small shop kedu. So kwainge kuina vamwe vatete avo vainge vachigara ikoko. Ndakaenda kwavari ndikabva ndati vatete, ndine kamari kangu kandinako, ndoda kutangawo katuckshop. Vakabva vanditi no problem at all. So mukoma Nashe ndakabva ndachizotaura nemwana wavatete anoitawo zvekuvaka, akauya akabva azongomisawo kastructure. Ndokubva ndatanga katuckshop kangu. Mari yandakashandisa ipapo it was $300 and something mukoma, but I got nothing out of it. Ndakati ndati du kufunga rimweni ramazuva ndakagara zvangu mutuckshop. Ndokubva ndamufonera murume uyu, but ndakatotanga ndatoudza mukadzi wangu kuti ndozvandainge ndafunga kuti murume uyu ndinge ndichimufonera because of all the challenges and the problems that I was facing in my life. Madam vakabva vatoti it is a good idea
kuti munge muchimufonera but musazomukumbira mari, rather chingotsvakai riri basa. Mukoma Nashe ndakangoti ndichingonofona, foni iyi yakangoringa only once, akabva atoti watogona ukandifonera because I have been thinking about you, I want to assist you. Ndakabva ndati ndiye mwari uyu. Mukoma Nashe ndipo apo pandakabva ndachizoenda kumba kwake the first time ndakaenda kuya. Saka zvinhu zvizhinji mukoma zvandakanoitiswa ikoko the very first time mudzimai wangu ainge asingatozvizivi. Iyo nekuda kwekuti paakazozviziva mukoma tainge tava kutotanga kurarama kaupenyu karibo nekutomutengerawo motikari pabirthday rake. Akabva achizongogamuchirawo situation but akatombotanga atochema pandakazomudza kuti ndini ndainge ndakachekeresa my twin sister vatete vake mukoma. Then pandakaenda kuya manje takatogara pasi ndokubva tatanga kutodya paya, but ndakati ndapedza kudya ndo pakabva pachizouya sadza mukoma. Sadza iri handitozivi kuti rainge rakabikwa nehupfu hwakaita sei because rainge riri reblack zvisingaite. Ndokubva vachizonditi ndige ndichidya sadza racho iroro mukoma. I just accepted the situation. Ndokubva ndatongotanga kudya sadza riya apa raita sekunge rainge rakatsva. Ndokubva ndapedza kudya vakandipa mukaka wekuti ndinge ndichinwa. Ndakabva ndazopiwa imwe hari iyi vakanditi kana wasvika kumba unofanira kuti ngwe uchizoenda kuseri kwemba wabva wazonoputsa hari. Vakabva vati ndichinoputsa hari iyi ndaifanira kuti ndige ndichizotaura zita remunhu uyo ari padhuze neni uye zvekare ari mumonyo mangu. Mukoma Nashe ndakabva ndachizoita saizvozvo ndikabva ndazoputsa hari iya ndichiti mesi but handina mamwe mashoko awo andakazotaura. Saka ndakabva ndachizoita mazuva anokwana kuita 7 every day mukoma. Ndaiti ndichibva kumabvuko apa ndiine mari yandinenge ndapiwa naye mudhara uyu ndobva ndaudza madhamu kuti ndo mari yandawana musikore wese wezuva apa yakawanda, tava kutoita sekunge zvinhu zvedu zviri kufaya. Izvo ndainge ndava kutotanga kutopiwa mari yacho yeurombwa. Saka iye aiti mari iyi yakawandisa, kana ndikakurakidza yose sezvo uri munhu wekuti hausati wakamboona mari yakawanda yakaungana at the same time hana yako inokwanisa kutorova kana ukatotanga kutopenga. Ndozvaaitaura mudhara uyu kuti munhu kana ukakwanisa kuona mari yakawandisa yakaunganidzwa panzvimbo imwe chete kana kutopenga unokwanisa kutopenga. So Mukoma Nashe aindipa mari iyi pashoma nepashoma ndaitopa madhamu vobva vaenda vobva vanotenga furniture. Apa mufunge zvenyu mukoma nekuoma kwainge kwakaita zvinhu, kana furniture yatainge tichishandisa ndiyo yainge yakangosiyiwawo nevabereki kubva kumubhedha, magumbeze nezvose mukoma. Like life was really hard. So ndaiti each and every day kana ndabva ikoko kuchituckshop kwangu then ndaizotaimira paya usiku ndobva ndaita sekunge ndoda kuita mafone calls ndobva ndabuda panze. Ndaizoti kana ndabuda panze paya ndipo pandaibva ndachizotora candle. Vainge vakanditi ndinotenga macandles matatu each and every day, candle rewhite nereblack. It was very difficult mukoma. So ndakazototanga kutenga macandles awa pane chimwe chishop choumwe muIndian. So ndainotenga macandles angu iwawo ari matatu, red, white nereblack. Then ndaiti kana ndava kuita zvinhu izvi ndaimira pakati pawo macandles awa ndakamagadzika pasi ine triangle, inini ndiri mukati metriangle yacho iyoyo. Then ndobva ndamabatidza ndobva ndangotanga futi kutaura zvekare zita retwin sister yangu. Ndaiti kana ndapedza kudaro Mukoma Nashe macandles awa ndaibva ndazongomaisa muplastic bag. Mangwana acho kana ndava kuenda kubasa ndopandaizomarasa macandles iwawo kuzonosvika ndichinopedza kuita mhiko dzose idzodzo. At that time my sister was in South Africa, she was married, ainge atori nemwana wake muchechi. Mwana uyu akabva atanga kurwara, saka paakaenda kuchipatara zvinonzi ndo paakabva achizobata TB because muward maainge ari nemwana wake mainge muine umwe mwana zvekare ainge aine TB mukoma. That is how she got infected. Zvinhu zvacho zvakaitika mukoma. It was just that achizonoiswa muwadi imomo vainge vasisina mibhedha, saka vakangomutora vakamuendesa ikoko kuintensive care unit vakamumixa nemwana uyu ainge achirwara weTB ndokubva atotanga kutorwara mukoma. She got so sick. Ino panguva yacho ndainge ndisati ndazviziva kuti ndini ndiri kuzvikonzeresa. Saka couple iyi yakazoti kwandiri, we want to buy
ticket for you so that you can go to South Africa unoona hanzvadzi yako nekukasika. This has to happen, otherwise mari iyi inokwanisa kunyangarika. So I said it is okay. Vakaenda mukoma vakanotengera matickets. Inini ndikabva ndatonyeperawo mudzimai wangu, ndakamunyepera ndikabva ndati kune kwandainge ndichida kuenda, ndokubva ndazoenda kuya. Ndichinosvika kuya mukoma, izvo painge patori nezvinhu zvavainge vapiwa nenyanga yavo. Mukomana chidzimwe nguva unozoromba zvako nekusatoziva, but because of desperation taiva vanhu vairara nenzara mukoma. Life was very difficult. So ndabva kuSouth Africa, hanzvadzi yangu yakatowedzera kurwara. Vakabva vazoya vakabva vazondipika up, vakabva vazoenda neni kuGokwe. That was the first time ndichinosanganawo nenyanga yacho iyoyo yekuGokwe. Ndopandakabva ndachizozviziva kuti process dzose idzi dzatainge tichiita hakusi kunzi kungopiwa mazimari navo vanhu ava, but ivo vanotoshandira like nyanga yacho iyoyo. Then vanozoti kana vaunza munhu kunyanga iyoyo, ivo zvinhu zvavo zvinongoramba zvichivafambira and they don't have to do mazisacrifice iwawo ekuzoramba uchingouraya hama dzako. Unongouyawo nevanhu mudare rasekuru vacho ivavo, then unenge uchitoitawo mari. So mukomanashe, mushure mekunge ndazorombesewa paya, ndokubva ndachizoudzwa kuti nguva yekuti ndinge ndichiuraya hanzvadzi yangu yainge yakwana. Ndine bakatwa randakapiwa uye zvekare netsono, but handingati itsono yesuch. Unoona paya kana kuri kunzi munhu anenge achisona hembe, kune zvimwe zvimapini, so ndo zvandakapiwa izvozvo zvainge zviri 6. Saka zvimapini izvi ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga chidhori, ndobva ndabayirira mapini awa pachidhori, ndobva ndanyora zita retwin sister yangu, ndikabva ndazochera kaguva. So ndakatoenda musango mukoma ndikatonochera guva, ndikabva ndazokanda chidhori chacho ichocho mugomba iroro randainge ndachera, ndokubva ndafushira kutosiyawo chikwangwani chainge chakanyorwa zita resister yangu neday of death mukoma. But ndakanzi day of death rinofanira kuva zuva iro randakasvika kuSouth Africa ndichizoendawo kunomuona kuchipatara. Hanzi ndo zuva raakafa iroro. Pose apo patainge tava kuenda tichinomuona, tainge tava kungoona mumvuri wake, asi munhu painge pasisina. Ndakati ndakwanisa kupedza kuzadzikisawo mhiko idzodzo, ndokubva ndazodzoka zveshuwa twin yangu ikabva yafa. We then repatriated a body kubva kuSouth Africa, tikabva tachizoiunza muno mukoma. Pakaita batai because akabva atanga kuzvimba muviri wake wose uyu wainge uchizvimba achitadza kukwana mucoffin. Coffin iroro raainge akabva ari mariri achibva naro kuSouth Africa. Then it got so big, veukama vakataura naye, then ndokubva zvazoita sekunge senani. So tainge tichida kumuvikira mutown, but vamwe veukama manje vakabva vati no, musikana uyu handei tinomuradzika kumusha. That was the beginning of all of my problems. Sezvo ndainge ndisisina access at all the times kuti ndike ndichienda paguva rake ndichinosiya mishonga. Dzimwe nguva ndaitoti ndikaenda kuya pandinenge ndava kuda kuenda kuguva rake, ndobva ndatosangana nemunhu wekutoziva, wabva atoti naiwe Tindo, not his real name, ko wakauya kuno kurini, apa motikari ndinenge ndasiya ndakaiwandisa somewhere else. So ndakazosvikawo pakuudza mudzimai wangu kuti ndonyaya yakaitika nekuda kwekuti ndainge ndamutengera motikari nei. Mudzimai akabva angoti kana kuri kunzi ndoupenyu hwacho iwohwo watinofanira kuti tinge tichirarama, zvino ndikakuita sei, because you know kuti inini newe tanga tiri vanhu vekuti tanga tingotambudzika, chose chatanga tichingobata, life was not going according to plan. Saka kana kuri kunzi ndonzira yacho yatakanzi naMwari tinofanira kuti tinge tichifamba nayo, so be it. Ndokubva ndatofara paya. Kusvika pari zvino mukomana Ashe nemudzimai wangu tinotoita mhiko dzacho tichitobatsirana, but dambudziko ravapo nderekuti iniwo zvinhu izvi, kutaura chokwadi, ndanga ndafunga kuda kuzvidzosera, but zvinhu zvacho mukoma hazvisi kuda kuti zvinge zvichidzoserwa kumuridzi, uye zvikare zvinopota zvichindirovera vana vangu. Ende zvinoti kana zvandirovera vana vangu mukoma vanototanga kutotaura, dzimwe nguva vachitochema kuti baba imimi ndimi makaromba. So takazotodzinga umwe maid wedu mushure mekunge anzwa vana ava vachitorondedzera zvose zvavanopota vachiona. Saka maid uyu takabva tazongomutsvakira mhosva, ndokubva tamudzinga tichiti iye ndiye ari kutiroya. Mukoma kana mukaposta nyaya yangu ndisevisei, like izvezvi ndanga ndichitsvaka mubetseri, handina hangu option pari zvino. Dzimwe nguva vanhu vanoti kutendeuka ndokwakanaka, but nezvimwe zvandinosangana nazvo mukurarama mukomana Ashe, ndinongoti
chero zvazvaita, kunyange ndikasangana nen'anga, kunyange ndikasangana nevanhu vekumasowe kana vanhu vekuchechi vekumapendecostal, me and my wife, we are willing to do anything so that we can fix this mess. Zviri nani kuva murombo mukoma than kuti unge uchizviudza kuti une mari but mari yacho ichiuya muupenyu hwako iine macases kudai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ndakavabvunza kuti, so are you willing to give your life to Christ? Minduro yacho yandakapiwa pakaipa. Anzi ndakatombozama mukoma but ndakatswinywa ndiri kumberi panguva iya yazvakanzi vari kuda kutendeuka weye kumberi. So ndakabva ndaenda, then ndakati ndaenda kuya ndopandakabva ndazotswinywa. Ndakazunguka muchira wangu Jesu but not nemwoyo wose. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we.